It's social media manje ndinosura ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndinge ndinokuzivisai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Imimi moziva. Also munyora comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi vazukuru. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you'll be notified. Thanks very much for your unwavering support. Yamunoramba muchipa pamusha penyu basa richienda mberi. Ndito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Inzwai vazukuru, teererai vazukuru. Musha wedu wakura, musha wedu ende uri kuramba uchingoenda mberi nekukura. So kune vese vanenge vachida kuitirwa maadverts, vane mabasa vari kuda kuti tinge tinoita, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen totaurirana then tobva taita basa racho. Right, nyaya yandauya nayo vazukuru ndeye yakaitika kumasvingo. Kumasvingo kuri kunzi kune mukomana uyo akanga achigara nambuya vake nasekuru vake avo vakanga vati kwegure, vakanga vakura. So zvakanga zvichiitika ndezvekuti vana vasekuru vaivai nedzimwe hama vakanga vachitumira mari nomukuru through mukomana uya akanga achivachengeta kana kuti vakanga vachigara naye achivatarira mbuya nasekuru ava. So this man or this young man then later decided, in fact akachiva mari dzaakanga achinotambira kumukuru mwedzi umwe neumwe dzichitumirwa nehama dziri kunze. Muchindo yakabva achiva kuti mari dzikaramba dzichiuya mbuya nasekuru vasisipo, inini upenyu hwangu hunenge hwatochinja. Akaita macalculations ake. So he then later decided kuponda kana kuti kuuraya mbuya nasekuru kuitira kuti mari idzi dzirambe dzichiuya. So vazukuru hamena kuti munozviona sei, nekuti akabva atozviita. Tichiti nematambudziko kune mhuri yakasiwa nambuya nasekuru ava chine may their souls rest in eternal peace. Anditi hamena vazukuru kuti munozviona sei kuti muzukuru azosvika paauraya mbuya nasekuru nekuda kwemari iri kuuya pamukuru. Haana kunge afungawo here kuti chiri kutoita kuti mari idzi dziuye. Because vana nevazukuru vanenge vari kunze vanenge vachitoziva kuti aiwa mbuya nasekuru havana zvavari kuita kumusha, vakura vakwegura, ibasa redu kuvachengeta. Haana kunge afungawo kuti zvoni kana vasisipo, those people vari abroad might actually stop sending anything. Nekuda kwekuti vakanga vachitumira mari havasingotumira kuti kumusha, but vanenge vachitotumirawo vakatarisa mbuya nasekuru. Hamena kuti munozviona sei vazukuru, nyaya yakatoitika kuguta reMasvingo, Masvingo province. Anditi munozvionawo sei vazukuru. Ngataurirane kucomment section kuti munofunge nenyaya iyi yemuzukuru auraya mbuya nasekuru nekuda kwekuti ada kutambira mari yepamukuru ari ega. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.